iswa anguti mbombo ari imomo ndine nyaya yekubhula wayo muri yeZimbabwe yemwana akuonekwa achienda pane mumwe musha kuti gogogoyi ndidzorere kumba kwedu kwamakandisa akusi asi iyaka vanenge vachida kukubatai kuti vakupei kanyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei baba Isabel? ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise nhamba dzandiri kutaura panapa inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 ndinovimba kuti idzo namba dzacho muri yeZimbabwe. Tinotenda baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo manje mushure mekunzwa kambo kanokubva kuna Tegias muchapedza matseto naNgwenya Brothers kanyombo kanchevana kuti chivaraidzo. Aiwa inopereza kasongo kacho kafupi so bagari special kana iritating diteki zayo apa ndo patekeza kuti kana musiwe pay atidzoke tozozokera pera ngakupira mari yako unenge watopiwa ka visa multiple entry apo maoneke uri kana mari yapera unenge kutodzingwa buda utoponera kumba kuti ndiri kukumbira mari yebhasi suretika munyika muno pane munyaya ndikumbiraka dai mwari vese karikwa nawo avaimbotiyepa pane zvimwe zvavaifana kumbogadzirisa zvei futi aiwa isuwa timbokombisiwa isusu nemadzimai isusu timbokombiswa isusu timbochinjawo vaichiuchite kwadoko kwatiri isusu saka mupfokota hazvisi kuitika aiwa hazvipo pamutemo ofisali hazvitomboende pamutemo izvi baba Isabel varume vari kukombiswa nemadzimai tivhure izvozvo tiite nyaya apa kana mune nharo zvinobuda tiitange izvozvo aiwa katimboitanga mwari kashokurudzwa kare saka kana imi muchida kukombeswa nemadzimai zvinhu zvese zvobva zvashanduka zvese zvinoitwa nemadzimai zvobva zvaitwa nevarume aiwa saka aiwa kandizvozvo aiwa goti katimbomira sakuda kukombiswa chete aiwa zvatinonzwawo isusu tikaona madzimai zvimboendawo kumadzimai okay zvongoperera ipapo Isabel imi yabuda kutanga Isabel yabuda kutanga nokuti shuwa mukaenda kuna Mwari muchikumbira izvozvo kwakati okay nazvinzwa saka zvese zvoitwa nemadzimai zvakuenda kuvarume zvavo zvanga zviri kuvarume zvakaenda kumadzimai munoita sei? aiwa asaka tikwesiya nyaya mutoro wako wakaujaira uri bho mutoro wako mutoro wako muri kuona zvakanao nyaya inoda kutanga iyi aiwa ndizonzi mama inini 7 minutes past 10. Ibauve, Monday hangover killer, 28 October 2024. Baba Isabel, pane nyaya yangu chitaura pana pa off air. Ndikati nyaya yangu ndila kutanga baba Isabel haina kumira mushe. Vagamira wana iwe. No yakana tike. Baba Isabel. Baba. Manga muchete kudini? Ndiri kuti inini matambuliro anoita varume vachida madzimai hazvina basa kuti ane mukadzi kumba hazvina basa kuti anomuonana naye kudhara asi akangoona madzimai kana risingo futi amaiwe vanenge vachingoda kamuyo ikako kaikeike kuti varume tikaona madzimai tinomada ndokandati dai ofisi yaJehovha Mwari vari kudenga yaipindike semamwe maofisi atinawo pano tombosvika tomboti wekudenga madii mambosatura poto pfungwa idzodzo mweya iwowo
umbogara pamadzimai vakaona uposha chibereka kudai baba dai lino umbosika wachikada shoko ndombotarisa kusaiti umboramba umbosika madziro ndombotaura kuti inini vabereki vangu azve ndichitsika madziro ndichibondipa 5 days nimufunga 5 days pasangana neni ndimboteresiwo timbodaro kubonererwa baba Isabel munofunga kuti madzimai havasi kukombisa varume madzimai vari kukombisa varume asi vanotanga vacheuka ende zvikabuda kuvanhu kunzi mukadzi uyu ari kukombisa murume anototiza kana kunyera kunzi munhu rudzi nokuti pamutemo wazvo hazviko tiri kuti dai zvauya official okay but pane zvandazosika mune shoko ramataura baba Isabel alright kana mukaendesa chichemo zvikanzi ma-resolutions aya zvabvumwa tamanzwa saka zvinogona kunge zvabvumwa asi toda kuchinja zvese zvanga zviitwa nemadzimai zvakuitwa nevarume zvakuitwa nevarume zvakuitwa nevarume zvakuitwa nemadzimai munoita sei